President Emmerson Mnangagwa has finally succeeded in securing the inclusion of his preferred successor businessman, KUTYA Tagwirei, into the ZANU-PF Central Committee, setting the stage for Tagwirei to take over from Mnangagwa after 2028. Zanabina mashoko chitiko chinosirisa panguva ine chinokonzi zvigananda panguva ine zvakunyatsokuseta esilver platter panguva ine for their corruption, for their cronyism, panguva ine chinokonzi macitizens achasara achisafa. Panguva ino pasingamiriri chokwadi ndobva subscribe like on the bell icon upo chikona mudanyira chiti this development marks a defining moment for Vice President Constantino Chiwenga, who has fought relentlessly to block Tagwirei's co-option into the powerful board. Short of miracle or a military coup, General Chiwenga's political fortunes appear sealed. If Mnangagwa succeeds in positioning KUTYA Tagwirei as his life successor, it will mark the end of an era in which Zimbabwe was led by figures from the liberation struggle, beginning with the President Robert Mugabe and followed by Mnangagwa himself. Tagwirei would become the first Zimbabwean leader with no direct connection to the liberation war, symbolizing a generational and ideological shift in the country's political history. Ndomashwa kuda panguva ine nemadevelopments ari kuitika munyika yeZimbabwe. Panguva ino yatinoona kuti aiwa President Emmerson Mnangagwa zvoratidza kuti panguva ino nestate iripo, he is positioned KUTYA Tagwirei in such a way that they are most likely to succeed the president. Now, as we are waiting for my protest, Arongwana Bomshogeza on the 17th, 1-2. Hatizivi kusati kwavipi Constantino Chiwenga what is planning. But kana zvikaramba zvakanyara sezvo zvakaita, KUTYA Tagwirei may succeed the Zimbabwean leader. Muri Zimbabwe mbodzi mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.